unpopular gospel characters. Saka ndoda kuti ndikudze nyaya yemuna murume wane chimbotaura nezvake. Ndoda kuti inonzi season 1 episode 2 ya Judas Iscariot. Dzinonzi Jane or Janet. Ndonge chimwe inonzi Jack. Ndo masitacho ndo kubvunza isusu. Saka tinopota tichiverenga ndokuudzai. Ndokuudzai kuti zvinoreva chii. Ndonge chirume nhoroondo yaro necharacteristics history yayo kana kuti DNA yaro ndeyekuti kana rangoti kure kurei rabva pazera record it becomes very violent. It becomes very unpredictable. Ari atrastike ndingere chiwo tauta chete kuti pandakamira panapa vanhu vane zvavaruda kundiita. There is a special characteristic padhonge chirume rine very powerful sense of rinenge ratonzwa hwema rimwe dhongi revamwe mabhembe madhongi ari 200 meters away robva ratanga kukonzeresa riri kuno vane homwe dziri kusiyiwa votadza kuziva kuti ko chaita kuti dhongi ridai chiita pakuma zvakanaka nyaiiri kutika nemari. Handisi kuramba izvozvo but ini tinoti gore rino mutaputika neinformation. Ukashaya mari unofanira kuputika neinformation but chikuru kuputika panonzi wakaputikirwa mira yako unenge uripo zvekuti mune mari muhomwe here kana kuti hapana. But munhu anozowana mari ane information mumusoro anoziva kuishandisa zvakanaka. Mwari anotaura neanotitungamirira anowandeva anotera baba vangu ndoda kuti akuitire zvakanaka. Thank you very much.